Rufaro ngaruve nemi. Nyararo ngave kuapostora. Ndizvo tinomutenda Mweya Mutsvene pagore rino. Iye unotichengeta tese varume nemadzimai pamwe nevana vedu rufaro ngaruve nemi. Handina mazwi akawanda ekuti pamberi penyu atsvene manheru ano. Asi neni ndinomutenda Mweya Mutsvene iye unotaura zviro zvinoitika rufaro ngaruve nemi. Pakusangana nemiri waTenzi Jesu Kristu tese ngative vakafanira. Avo anonge asikazi kufanira ngaaende anoreurira nekuti avo vachadya nekuva asikazi kufanira vachadya nekuma mhosva yekurasika asikazonani naTenzi. Ngatigeze mwoyo yedu varume nemadzimai. Ino inguva yekugeze mwoyo yedu, haisiri nguva yekungoti chawada woita. Inguva yekugeze mwoyo yedu kuti iperere paMweya Mutsvene. Avo vanoperedzere mweya yavo kuendese kuMweya Mutsvene ndivachagare nyika itsva iyo mufangarweni. Tichikumbira kune vavhangeri kuti apo tinonga takupinde kuna vhangeri ngatione kuti zuva rino rinofanira kungotaura here zvetinoda kana kuti kutsiurana kana kuti izuva redu rakaungane vana vakawanda vanofanira kuzwe kunaka kwekushumaira rufarunga rwenyu. Zvidzorei pakuita basa raMwari rufarunga rwenyu. Tichikumbirazve kune ari pamberi vese kuti muve nemwoyo yakanaka nemwoyo inozvidzora, muchiva nemikumbiro yakasimba usiku nemanheru paMweya Mutsvene, kuti iye Mweya Mutsvene amupe simba rekukunde zvinonga zvakude kunetsa rufarunga rwenyu. Vana vadoko vese makabarwa kuMweya Mutsvene, tinoti Tenzi Jesu ngaarambe akakusimbisai kuti musvike kunyika itsva muchasvika musikakanganisiki ndikumboone zvinoitika nguva inoshoma, nekuti kana ukanga wapinde mune zvinoitika nguva inoshoma hazvina kubetsera kwakareba pamberi pedu, nekuti zvese zvinokupfuura rukwanga rwedu. Muzvidzore kwazvo kwazvo, ndimi vatsvene makaberekwa kutsvene. Tinokumbira Tenzi Jesu kuti arambe akabata mwoyo yenyu nemi pachenyu muchive akasimba apo munonga muchienda kumabasa nevanonga vasina mabasa, vamwe vanonga vachikone mabasa muchidzokere kumusha korima kuti mukwanise kugara zvakanaka rufarunga rwenyu. Ndokumbira Tenzi Jesu Kristu ngemutsa wake kuti mese tisvike kunyika yake Tenzi Jesu Kristu. Isu takabarwa kuMweya Mutsvene tichadzokera zvesure kumboende kosvika, asi kuti ngatirambe takanangise mberi tichasvika kunyika yake Tenzi Jesu yakagadzira anotenda rufarunga rwenyu. Kune vakuru tese ngatichengete mwoyo yedu tisikarambi tichicherechedze zvakaitika kare kana kuti kare. Ngaticherechedze tichiona patari nguva ino kuti Mweya Mutsvene watisesese zvakadini. Tingafanire kuva vakadini pamberi tiri muMweya Mutsvene? Tinofanire kuva vatsvene nekuperera apo kunouye kuva kushorwa kana kusaitendwa ngevamwe. Iwe ramba wakadzichengeta ngekuti kumusha waTenzi Jesu kunoenda usina nharo mufarunga rwenyu. Tinosiya mazwi kunemi varume nemadzimai nekune vasikana. Tinokumbira mwoyo yakareba apo munonga muri kutsvake vanoroora. Onai mugute kwazvo kuti uchandiroora zviro kwazvo echiende kondichengeta kundisvikewo kunyika yaTenzi. Apo vanonga vachide kuroora, kuroora ndiyo tsika yedu yevaShona, asi Mweya Mutsvene hauzi kurambidza kwete kuti usaroora, asi ona kuti iwewe pakuroora kwako une simba rekuchengeta vakadzi ava here, nekuti kana vakuende kopambara pachawo hatichabatsiri muchianhu chedu. Kwedu kwaMarange zvangasvika bviri kuti munhu wemudzimai abve pano ega kuende kosvike kuMarondera asina umwe vakamuchengeta. Ndinomukumbira varume kuti muzvidzore. Kana mudzimai wangu amukuru chaizvo, ane akwasha ake nyarora kana kuti vane vana vake vanosenga, hazvinei nenini. Ini ndinofanire kumuchengeta sematangiro atakaita kusvika achembere. Ndinofanire kumupe zvakakwana semudzimai wangu zve rufarunga ruve neni. Tichikumbira vadzimai pakupambana kwenyu kuti onai kuti kupambana kwenyu kuri chokwadi here kana kuti munonga mabatwa ngemweya yekude pfuma. Rufarunga rwenyu ndipfuma idzi ndidzo ndiyoma ndiyo tasara pamweya Mutsvene kuti tive nepfuma yakawanda nekuone zvakanaka zvese zvino kuguma kuzosvika. Onai kuti mukaguma makasimbire kupfuma rufarunga rwenyu kumweya kumunyika itsva mukonewa rufarunga rwenyu. Kumbira asikana mose kuti Jesu Kristu amubatsire apo munonga muri kutsvake anomuroora kuti muzvidzore kwazvo kwazvo rufarunga rwenyu, kuti zvisikazonetsi mangwana nekuti vamwe vane ruchiya rwenyika. Anokwanisa kuchiya akanga akanga aone kuti wanaye paumba haachamuoni seuya waanga achidisa kwazvo ari pafasika pano. Vakutangisa mitauro yakawanda. Ipopo tinokumbira varume mese kuti mukasatichenjera, vamwe vachasara ndizvo paungano yemeso.